Vadiwa vateereri tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, please post for me as hidden identity. Inini mukomanashi, pane chimwe chiitiko chakaitika kwandiri zvekuti nanhasi chiitiko ichi chiri kuramba chichingokanganisa mawaniro andainge ndichimboita mari kumashure uko. Inini mukomanashi, basa rangu nderekuti ndinotengawo masecond hand motikari, ndobva ndagadzirisa, ndobva ndatengesa, mamwe acho ndinobva ndabreka ndotengesa maparts. Asi kubva zvandakangosangana nemusikana uyu, upenyu hwangu mukomanashi ndiri kutoona kuti ndakabva ndasungirwa chiraramo changu. Zvakaitika mukomanashi ndezvekuti ndainge ndichitomhanyira kuti ndinge ndichienda kunodhonza imwe motikari. Ndokubva ndamuka makuseni ndakazoti ndasvika pamarobots aya eparothmans, ndipo pandakazoona umwe musikana uyu. Chakandinetsa mukomanashi ndechekuti iye ainge akatomira in the opposite direction uko kwandainge ndichienda, but ndakazotomeka sure kuti ndachinja direction ndokubva ndadzoka pacho paainge akamira. Pandakamutarisa musikana uyu ainge akanaka, but what surprised me, ainge akapfeka aya mafunction dresses, ainge akapfeka hembe dziya refu dziri dzemucheka unopenya. Ndakamisa motikari yangu, iye haana kana kumbogara andimisa. Ndini ndega ndakatongopaka kunze kweroad ndokubva ndaburuka mumotikari. Ndakambozama kutaura naye nepahwindo ndokubva andi-ignore. Ndokubva ndazoita zvekurivhesa kusvikira ndamira pacho paainge akamira. Ndakabva ndamubvunza kuti ko uri kuenda kupi? Iye akabva andiudza kwacho kwaainge achienda. Kwacho kwaainge achienda mukomanashi kwainge kuri kure nekwacho kwandainge ndichida kuenda kuti ndinge ndichienda kunodhonza motikari. Paakandiudza kwacho kwaainge achienda, handizive kuti chii chakaitika kwandiri, because inini ndakabva ndatanga kutomurondedzera as if aitova munhu wandainge ndichidanana naye. Ndainge ndichitomukumbira ruregerero kuti handikwanise kuti ndinge ndichikuendesa ikoko nekuda kuti kune imwe motikari yandiri kufanira kuti ndinge ndichienda kunodhonza izvezvi, but ndakabva ndamusiyira business card rangu, akabva ati iye achazondifonera later. Ndikabva ndamupa mari ye-airtime. Zvekare ndakabva ndamira naye ipapo kusvikira pazosvikawo motikari dziya dzemushikashika, ndokubva ndazotomubhatarira. Iye akabva andiudza kuti kwacho kwaainge achienda kwaisava kumba kwake, saka aifanira kuti ange achizodzoka. Ndokubva ndazomuudza kuti kana apedza zvacho zvaanenge achida kuzoita obva azondifonera, kana andifonera ndobva ndauya, ndobva ndamutora, ndobva ndamuendesa kumba kwake. The whole day mukomanashi ndainge ndisiri right. Pane zvimwe zvinhu zvandainge ndichinzwa. Chekutanga, hana yangu yainge isina kana kumbogadzikana the whole day. Kunyangwe pandainge ndichitaurirana nemunhu uyu ainge achida kunditengesera motikari yake, handina kana kumbogara ndanegotiata zviya zvekuti ndikwanise kuzowanawo profit pamusoro. Chandainge ndichingofunga ndechekuti dai zuva rakasika kunyura kuti ndiende kunoona mukadzi uyu zvekare, hana yangu yainge isina kana kumbogadzikana. Mukomanashi, kana muchiita madhiri paya, mastreet dhiri, zvichida kuti iwewe wacho unenge uchipusha dhiri, uve munhu wekuti unenge uchirakidza kuti une confidence nezvinhu zvaunenge uchiita. But zuva iroro hameno kuti chii chainge chichiitika kwandiri. Hana yangu yairova zvekuti ndakatanga kunzwa chest yangu kuti muchipfuva mangu umu mainge muine imwe pain yainge yakanyanyisa. Ndainzwa mabayo nechepazasi pemwoyo wangu apa. Hameno kuti chii chainge chichiitika kwandiri zuva iroro, kunyanya pandakazotanga kuburitsa mari kuti ndinge ndichipa munhu uyo mari yaainge andiudza kuti ndiyo yaainge achida pamotikari yake. Hameno kuti zvakangotanga sei, but ndakatanga kungodikitira. Ndakadikitira kusvikira chipfeko changu chemukati ndanzwa kuti chainge chanyorova. Kunyangwe vhesi randainge ndakapfeka riri relekazi rakazotoita madzvanga richirakidza kuti rainge richinyorova neziya. Kunyangwe munhu wacho uyo wandainge ndichitenga motikari yake akazotosvika pakutomboramba mari. Zvakaitika ndezvekuti pandakazotanga kuburitsa mari muchibhegi ndichitanga kuverenga mari iya yandainge ndichida kumupa, ndakabva ndatanga kungobvunda, ende ndaibvunda zviya zvainge zvisina kana control.
Iye paakaona kuti ndainge ndichibvunda akabva afungidzira kuti yainge iri fiye yekuti ndainge ndichida kumupa mafake US, but mari yandainge ndiinayo yaitova mari iri genuine. Akatomboramba, but takazotoita zvekutozorakidzana mari one by one kuti mari iyi iri genuine. Ndokubva aona kuti yose yainge iri mari yainge iri genuine. Ndokubva tangosira dhiri paya. Ndakabva ndazodhonza motikari iya ndokubva ndazodzokera nayo kugarage, but ndakati ndichingosvika pagarage ndaiva nekamwe kakungomhanya zvekuti vapfana vangu vainge vachindishandira panguva iyoyo vakatondibvunza kuti nhai bosi, ko chii chiri kuitika kwamuri, ko indava mudhara muri kungomhanya kudai? But pose apa ndainge ndichingomhanyira kuti ndinge ndichinoona mukadzi uya. Mukadzi uyu paakazondifonera mukomanashi handizivi kuti ndingazvirondedzera ndichiti kudii, but ndainge ndava kutonzwa sekunge iye ainge atotora gore rose asina kundifonera, because paakandifonera ndakangodayira foni ndikabva ndatomubvunza kuti ko sei wanga usiri kundifonera, hausi kuziva here kuti ndanga ndichikusuwa uri kupi nekuti ndava kutouya? Pose apa ndaitotaura naye ndakatogara mumotikari nditori ready kuti ange achindiudza kwaainge ari kuti ndikwanise kumutevera. Akabva azonditumidzira location, but chakandinetsa mukomanashi ndechekuti ndakati ndadhiraivha ndichingotevedzera location iya, ndakaona location iya yava kundipinza mumakuva. Pandakazosangana naye iye ainge achitobudawo mumakuva, ndokubva ndamubvunza kuti ko uri kutsvakei mumakuva? Iye akabva ati ndanga ndauya kuzoisa maruva paguva ragogo vangu. Ndokubva ndamubvunza kuti ko dress iri rawakapfeka, nekuda kwekuti ainge akapfeka dress rainge riri refu zvekuti raitofamba richitoita zvekunzvenzvera pasi. Iye akabva angoti naisha, ko iwewe hausi kuona here kuti dress iri randakapfeka ndere kufunction, saka wai uri kuramba uchingondishungurudza nemibvunzo yauri kundibvunza? Ndakuudza kuti dress iri ndere kufunction. Zvaitika ndezvekuti shamwari dzangu dzangondisiya, nditori nestress dzangu dzandiinadzo panapa, saka handisi kuda kuti ndinge ndichiwedzerwa stress nemunhu wandangosanganawo naye nhasi. Ini ndizvo zvandisingadi, zvekuti kana murume akangotanga kuti ava kuda kufambidzana newe obva atanga kutokushungurudza. Achitaura kudaro aitorakidza kuti ainge atotsamwa. Ameno zvakangoitika kwandiri mukomanashi. Mukadzi uyu paakarakidza kuti ainge aboyekana, wese paakazondiudza kuti chimisa zvako motikari yako undisiye pano ndokudzosera mari yako yawandipa nemari yawandipa kuti ndinge ndichizotenga airtime, ndichatsvaka zvangu dzimwe motikari kuti ndikwanise kudzokera kumba kwangu. Ameno kuti mweya rudzwai wakabva wapinda mandiri, but chandakanzwa ndakanzwa imwe pain, ende pain yacho yaita sekunge pane munhu ainge achidzura moyo wangu. Ndakanzwa kuti mukadzi uyu ndainge ndava kutomuda zviya zviri serious. Ndakabva ndatanga kungochema, ende ndaisachema zviya zvekunyepedzera, ndaitochema zvekutoburitsa misodzi ndichimukumbira ruregerero. Mukadzi uyu paakaona kuti ndainge ndichichema akabva ati handichakutuki zvekare, fine, chiandei kumba kwangu. Paakangotaura nyaya yekuti chiandei kumba kwangu, inini ndakabva ndapindwa neumwe mufaro wekuti ameno umwe mufaro wandaingonzwa so kuti ndava kuchienda kumba kwemukadzi uyu. Takaenda kumba kwemukadzi uyu, but nanhasi mukomanashi kuti ndinge ndichinongedzera direction yekumba kwemukadzi uyu handikwanisi, but kumba uku ndakatokuenda more than 3 times. But ameno zvazvaingoita ndaingoti kana tava kuda kunosvika kumba kwemukadzi uyu ndaingoona chimwe chiutsi, kana ndikaona chiutsi ichocho ndaibva ndatongova mumba memukadzi uyu. Mumba memukadzi uyu mubedroom make mainge muine micheka yainge yakasiyana-siyana, but micheka yainge yakawanda maiva muine micheka yegold. Saka micheka iyi zvayainge yakaitwa, umwe mucheka wegold wainge wakaiswa kumadziro, umwe wainge wakaitwa curtain, then umwe mucheka wegold ndiwo wainge wakashandiswa seshiti. Saka wakazoti wava usiku, inini nemukadzi uyu patakazoenda mubedroom make tava kuda kutanga kuita bonde. Saka masikati ose awa mukadzi uyu ndaiti kana ndikangomutarisa ndaibva ndanzwa shungu dziya dzekuti nhasi chete pandinonomubatira, nhasi ndinoda kutoita usiku hwose ndiri pamusoro pake. But ameno kuti chii chakangoitika nekuti handina kana kumbogara ndaita kana 30 seconds. Chandinongorangarira ndechekuti ndakangoti ndaenda pamusoro pake ndokubva ndangobatirwa nehope. Mukomanashi, kana ndikakuudzai munokwanisa kufungidzira kuti ndiri kunyepa. Zvandakaita ndakazoti ndamutswa nemukadzi uyu dzainge dziri kuma 9 dzemakuseni,
Iye akangondiudza akati hameno kuti muchadyei nekuda kwekuti munomu hamuna kana chikafu, ndiri munhu wekutotiwo ndiri kungozvitamburira. Ndakabva ndangosimuka ipapo pandainge ndakarara, ndikabva ndamuti ndiri kudzoka izvezvi. Mukomanashi ndakabva ndadzokera kugaraji ndokubva ndatanga kutengesa. Ndakatengesa motikari dzandainge ndiinadzo pagaraji. Ndakangoita zvekungofonera vamwe vangu ndikangotengesa motikari idzodzo dzisina kana markup pamusoro. Ndakasvika pakutengesa nematurusi. Zvinhu zvose izvi ndakazviita in 3 days mukomanashi. Saka ndaiti ndikatengesa chacho chandinenge ndatengesa, ndaibva ndangodzokera nemari iyoyo ndobva ndangonosubmita mari yose kumukadzi uyu. Inini ndainge ndava kutozviudza kuti inini nemukadzi uyu ndikuda kuti tinge tichitanga humwe upenyu hutsva. But after 3 days mukomanashi, pandakazoti nditi ndichifonera mukadzi uyu, foni dzake dzakabva dzaramba kupinda. Saka pandakaona kuti nhamba dzemukadzi uyu dzainge dzava kuramba kupinda, pfungwa dzangu dzakangomhanyira kuti maybe mukadzi uyu ainge andidya mari yangu ndokubva andibloka, nekuda kwekuti ndainge ndambozama kuti ndinge ndichimufonera neprivate number, zvekare private number yairamba kupinda. Ndakabva ndakumbira umwe mufana uyo ainge asara achigara neni pagaraji. Vamwe vose vainge vachindishandira pavakaona kuti ndainge ndatengesa equipment yose yatainge tichishandisa pagaraji ipapo, vakabva vangoita move on ndokubva vangotsvakawo mabasa somewhere else. Saka mukomana uyu aiva neimwe itel yake yaainge achangobva mukutenga, achiti itel iyoyo ainge akaitenga kudhura. Ndakabva ndamukumbira itel yake kuti ndinge ndichiishandisa kuti ndifonere mukadzi uyu. Shungu dzangu dzaingova dziri dzekuti dai ndakwanisa kungonzwa kuti kochiko chandamutadzira kuti ange achindidzimira foni yake. Asi mukomanashi ndakangofira kuti ndakangodhaila foni yemukadzi uya ndokubva ndangoisa foni paloud ndokubva ndaloka screen. Mukomanashi ndokunyarara kwakabva kwaita foni iyoyo. Mukadzi uya hameno kuti akaziva sei kuti ndini ndainge ndamufonera ndichishandisa foni yemukomana uyo ainge achindishandira, because iye paakaansa foni akabva atotaura zita rangu, senemu yangu, zvose nemutupo wangu nezita remukomana uyo wandainge ndakumbira kuti ndinge ndichishandisa foni yake. Akabva ati kwandiri, naiwe handiti kuona foni yangu isingapinde hakusi kunzi yakadzima kwete, but inhau yekutoti handisi kuda kutaura newe. Ndiri kutoona kuti uri kuzama kundifonera airtime ngani dzawajusa dzichingopera uchizama kundifonera. Kana uchida kurarama wadii wangosiyana nini. Mukadzi uyu akabva angokata foni iya. Akangoti achingokata foni yemufana uya yakabva yangorakidza kuti yainge ichizvirestata, but yakabva yaramba yakangofreeza ipapo, yakangonyora kuti idle. Kubva musi iwowo foni iyi yakabva yangonyarara zvachose. Ndakazotogumisidzira ndatorerwa foni nemufana uyu ainge achindishandira achiti, mudhara tarisai muone kuti maurayisa foni yangu yanga iri nyowani isina kana problem. Nekuda kwekuti inini nemufana uyu takanetsana first ndisati ndamupa foni, pandakazomupa foni ndakazotomupa foni but ndikabva ndamunyima password. Ndakangomuudza kuti kana ndazowana mari yako yekuti ndinge ndichigadzirisa itel yako ndoda kuti unge uchizondipa foni yangu. But iyewo nekuda kwekuti tainge tatonetsana akabva aenda ndokubva anoflashisa foni yangu zvekuti yakabva yasara isina kana information yangu mukomanashi. Nhamba dziya dzakabva dzangotsakatika. Ndaifungidzirawo kuti nhamba dzemukadzi uyu ndichange ndichizodziwanawo muitel yemufana uyu. Ndakazama kuti ndinge ndichigadzirisa foni yemufana uyu. Vavariro yangu yainge iri yekuti kana foni iyi ikanaka at least ndaikwanisa kuzowanawo nhamba dzemukadzi uyu. But foni iyoyo yakabva yaramba kutoshanda zvachose. Gumisidzira inini ndazotengesa foni iyoyo. Kubva zvandakasangana nemukadzi uyu mukomanashi, ndiri munhu wekuti ndava kungosangana nemimwe minyama, so hameno zvazvava kungoita. Nekuda kwekuti pane umwe musi pandakafonerwa nemunhu uyo ainge achigadzira foni yangu, akabva andiudza kuti foni iyi yainge yaita on, achitoti but yabva yadzima nekuda kwekuti yanga isina moto. Ndakabva ndakwereta mari iwe mukomanashi ndokubva ndakwira ndikaenda mutown, ndokubva ndaenda pachishopu chemukomana uyo ainge achindigadzirira foni. Ndakati ndasvika paya, foni yaiti ikachaja ikati 1%, mukazama kuti munge muchiilaita yaibva yati 0%, yobva yadzima, yobva yatanga kuchaja zvekare. Saka pachishopu apa paiva paine vamwe vakomana vaya vanoita zvekutenga vachitengesa mafoni. Umwe wevakomana ava akabva ati, mndara uyai nefoni iyoyo timbozama kuichajisa motikari. Saka takapinda mumotikari
takapinda motikari imomo tiri 4. Inini ndokubva ndagara kuback seat neumwe wavakomana ivavo. Iye akabva apindawo akagara kudriver seat ndokubva azama kuchechisa foni yangu. But uyu wandainge ndakagara naye kuback seat akabva atanga kuti ndatoshaya iPhone yangu, ndashaya iPhone yangu. Vakomana vaya ndokubva vatoloka madhoo emotikari. Ndokutorerwa kwandakabva ndaitwa chiidol chiya. Vakabva vatondiudza kuti mundara izvizvi kana usingadi kuburuka motikari medu tava kutofonera mapurisa. Ndokubva ndaburuka paya. Vakabva vatonditorera imwe 10 US yandainge ndiinayo. Ndakazotoita zvekutokwereta mufana uyu wechishopu chake ainge achindigadzirira foni. Ndiye akazotondipa mari yekuti ndinge ndichidzokera kugaraji kwangu zvekare. Pagaraji ndakazotosvika pakudzingwa nekuda kwekuti ndanga ndava nemwedzi yakati wandei ndisingakwanise kuti ndinge ndichibhadhara rent. Ndine shamwari yangu akambondipa mari kuti ndinge ndichitangidza business rangu zvekare, but ndiri kuti kana ndikangobata mari iyoyo inobva yangotsvedza. Kudhara ndaifungidzira kuti maybe majokes kana ukanzwa munhu achiti mari inokwanisa kungonyangarika iri muwallet. Ndava kutotya kuisa kana dora zvaro muwallet nekuda kwekuti mari yakatombonyangarika iri muwallet mangu. Apa ndainge ndatozviudzawo kuti ndava kuda kuti ndinge ndichitengawo zvimotikari ndibrekewo nditengese maparts, but mari iyoyo ndakati ndaisa muwallet. Pandakazonoburitsa wallet ndokubva ndaona kuti mainge musisina kana senti. Rubatsiro rwandiri kuda pari zvino mukomana nderekuti kana mukadzi uyu kana kuti vanhu vanoshandidzanawo nemukadzi uyu kana vakazonzwawo nyaya yangu mukomana muchiirondedzera, ndakandichikumbirawo kuti vatorewo namba dzenyu. Kana zvichiita hazvo imimi moitawo mediator. Kana vachidawo upenyu hwangu ngavatore havo upenyu hwangu, nekuti ndatambudzika. Ndiri munhu wekuti handisisina kana pekugara. Ndiri kungofambawo ndichingogarawo mumagarages emadzisahwira. Handisisina pangu pandinoti pangu. Nemudzimai wangu tainge takasiyana. Ende kusiyana kwatakaita tiri vanhu vekuti takasiyana zvekutoti hatitombotaudzani zvachose. Ndiri kukumbirawo rubatsiro mhuri yeZimbabwe. Vedare ndo message yandatumidzirwa namukoma vedu. Vatumidzira message iyi iri WhatsApp voice note. Inyaya inovhundutsa, inyaya inotyisa. Vedare ndo message yandadzoka ndakakubatirai. Zvakangooma hazvo veduwe. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.